Ndinorota murume wangu achindirwisa achiti wakandiurayirei. Patika iwo anogoti wakamuurayirei. Akafira kupi? Ndakadaidzwa negirlfriend ndichinzi uyai kuno murume wenyu ari kungorutsa ropa. Pandakasvika kumba kwegirlfriend, ndatakafira kupi? Kumba kwegirlfriend. Ndomboti dzekei mbichana here. Ako imi vanhu muri venyaya kandokuziva imi. Nzeve dzinenge dzanzi ngwa. Kana uyu akafira kumba kwegirlfriend, girlfriend yakaitwa sei? Hapana zvayakaitwa, hama dzakutondipandukira kuti wewe. Dzichipandukira iwewe? Notenda. Kuti chii? Kuti wewe ndiwe wakauraya. Nekuti inini pandakasvika kumba kwegirlfriend, ndakamhanya kunotsvaga mota ndichinzwa sekuti achiri kufema ndikaenda naye kuchipatara. Ndasvika kuchipatara ndopatakanzi matouya munhu ashaika. Ndakapererwa prophet. Okay. Very sorry mama. Nezvamakasangana nazvo. What she's saying kuti afonerwa negirlfriend. Neconfusion nekuti afonerwa negirlfriend yemurume futi. Obva wanza ari kurwara. Chaunotanga kufunga kuseva upenyu. Womhanya unotsvaga mota. Now hama dziri kublema kuti wakamubvisirei kumba kwegirlfriend ikoko dai wakamusiya ariko. But how could you tell kuti munhu mupenyu kana kuti afa? It's difficult. Now, nyaya ndiri kuoneswa ndeyekuti imimi mamutsirwa mhepo negirlfriend. Nekuti girlfriend ndiri kuona iri kukwira nekudzika haisi kugara pasi. Chikonzero ndechekuti akazi kekutanga kufirwa nemurume mumba make. Pambedha pamangasvika pamangasvika murume wenyu akarara achibuda ropa. Pane vamwe varume 4 vakambofira ipapo. Ndaisatoziva prophet. Asi chinoita kuti adaro inyaya yekuti ndonzira yake yekusacrifice varume nokuti iye anopinda mbao achitsvaga varume. Saka ndanzina Jehovha ndikuganhurire kusimudzirwa kwauri kuitwa mhepo iyi. Notenda prophet. Amen. You are still very young. Ane makore mangana akashaika murume? Ane 3 years prophet. 3 years uchitambudzika. Asi every day anouya kuhopa achindirwisa ndisisina kana zororo. Ngazvipere nezita raJesu. Chakanakira ukatizira nenyaya dzako kuna Mwari dzinogadzirika. Kana paine vanonetswa nemweya yevafi simudza maoko uri kwauri ikoko. Wherever you are, distance is not a barrier. I cancel these spirits and I silence them in the name of Jesus. Nditorere utoni mvura. Ainzani murume wako? Ainzi Shadrach. Shadi. Ko girlfriend? Rudo. Notenda. Geza maoko. Namata mashore mangu. Ite Mwari. Mwari. Ndoda kugara zvakanaka. Nasi. Mweya yemufi. Inosimudzwa. Ndairamba. Ngaidzokere. Kuna akamuuraya. Ndirorwewo. Ndigare zvakanaka. Amen. It's done. Enda unogara hako pasi. Zvinosuwisa nai. Toda kuti Mwari aite zvakanaka. Nyasha dziwanzwe kuupenyu hwenyu. Nezita raJesu. Ava nedhuku avo ngavauya. Uraima sizondioni. Ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights. Pungwe. Na Prophet T. Freddy, The Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday, 30 August 2024. Kubva dza 9 manheru kusvika kwaedza. Ipungwe. Spiritual Spectacles Night. Pa Goodness and Mercy Ministries.
Kona Highland Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night, Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T. Fred vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhuraima ziso ndione shamwari dzakanaka. Vhuraima ziso ndione shamwari dzakanaka.